yagogo yandauya nayo panapa, vari kushungurudzwa nechipoko chiri kuya chichirara navo. Guys, hazvinhu zvinorwadza, zvinotyisa, zvinoshamisa. Tisati ndapinda munyaya zvizere guys ka, toda kuti kwaziwai mese kwamuri, munofara here mati mana enyika? Ndisingakanganwi kutenda vese vakasubscribe to this channel, tichiti guys, thank you nerudo rwamuri kupa nesupport yamuri kupa pathis channel. Uyezve nevasati vasubscribe, tichiti guys, hapana chekumirira, click your notification bell kuitira pose pandinodii, pandinouploada latest video guys, hamudii, hamudarikirwe. Tisingatoti nechii, nezviri kuitika munyika, munzwewo kuti hawo ndobhatava, ndozviri kuita vamwe izvi, ndozviri kuitikawo kune vamwe izvi. Zvinhu zvakanaka, unogara uri updated. Saka nyaya yandinayo yamira yakadai: goga vari kushungurudzwa nechipoko chiri kuuya chichirara nawo manheru. Chipoko chachona ndi anova iye murume wavo akashaya, cause gogo vane 75 years, vakaroorana nemurume wavo, vakagara makore anokwana iwo 45. Vari kuti zvinhu izvi zvakatanga kuitika muna Kukadzi, anova yeFebruary, ndopazvakatanga kuitika. Hanzi zvava kuitika semafunnies, ngofunga kuti ha, pamwe kudii, sezvo ndasuva murume wangu, zvichadii, zvichapera. Vatozoona ah, zvakutoenderera usiku hwese, chipoko chiri kuuya chidii, chichirara navo. Nyaya yachona ndo yamuri kudii, yamuri kuona paside apo. Nyatsai kuiverenga muihwisise guys, kozva kuti hanzi hapangofunga kuti chi zvichapera, but zvakuindirira usiku hwese, vachidii, chipoko chichiuya chichirara nawo. He, apa guva ne75 years, sava kuti a, zvinhu izvi zvandishungurudza, handichazvidi. Vari kutodawo rubatsiro gogo ivava. Saka guys, ndo nyaya yandauya nayo kuti muhwewo kuti he, shuwa chipoko kuuya kumunhu achirara naye usiku hwese every day. Inangu ndongoti hakana munhu afa ngaadhambiwo newakafa uko, kwete kuti anouya kuvapenyu, because munhu wafa chiitawo nevanhu vakafa ikokoko, vanhu vapenyuwo vararamewo nechi nevanhu vapenyu. Zvezvisina kunaka, hazvitoitiwo zvokuti hanzi une uchinyatsoziva kuti handiri kurara nemunhu akafa panapa. Ha, hazvitoni mushe. Saka ndo nyaya ndauya nayo, ichida kuti munzwewo, mutaure maonero enyu, munoionawo sei nyaya iyi yagogawo vashungurudzika nenyaya yechi yemurume wavo akashaya, ari kuuya vachirara nawo usiku? Havachisina zororo gogo ava, kuti varare hope dzinobata dzisi kubata. Thank you guys.